mutende hautokwanisi kuita live pamba paunogara unotoitira murodhi. Izvezvo hazvinditasi sekumuka ndiri muno muisland. Protection office in Dublin city centre. Hundreds of seekers are sleeping here on the streets. The reason for this is because the government are unable to find accommodation for male sleeping here. See, it's wet. There's no toilets. There's no showers. This is nowhere for someone to be staying. Unogara mutende hautokwanisi kuita live pamba paunogara unotoitira murodhi. Izvezvo hazvinditasi sekumuka ndiri muno muisland ndichishanda ndichienda kubasa. Ratidzani mutende maunogara International Protection Office in Dublin city. Hey, kona mainoti nai vahosi matitodiko toronga seko nai vahosi mainota ndo toita seiko nai mise mhuri vasikana munoziva kuti toita seiko imi toita seiko ndandafunga zvangu munoziva kuti toita sei amainoti because ndezvekutoshingirirana kubetserana chaiko munoziva zvepaguru kaizvi zvepaguru zvinoda kuti timire tose semusambangwena murume ndewedu tese amainoti saka ndanga ndangoti aiwaka dai zvanga zvichibvira aiwa taingobhadharawo chikwereti chiri kuya kuye kwandaimbogara uko kumashoni uko kumashoni mongoenda zvenyu nevana ini nangu ndikumbogara mukatikati umu handiti munguza kuti ndakapotsa ndoda kuurayiwako ndaitozviziva kazvakanga zvandishuriraka amai mwana zvaitondishura chaiko kutondishura manenji imagine ipo pandakanga ndaurayiwa iko kumashoni ikoko aiwa ndofunga zvangu matsotsa acha hazomboite zvawo shungu nekuti ndivahosi vanenge vachigara ikokoko nevana inini hangu ndichigara mukatikati umu munongoziva kaini mainini venyu ndichiri vechidiki munokwanisa kumboenda zvenyu kumashoni uko munogara muriko kumashoni mune vana chikoro pane chikoro chiri padhuze zvako kumba enda kumba mufunge mavahosi endai kumba munogara ikoko saka aiwa ipapa pandandida kuti ndibva ndazivisa mhuri yezimbabwe kuti musi wesatadhi aiwa tichange tichipema topema futi mari vedu vechero vanoda kubvisa pamastars toda kuti aiwa vahosi vange vachiti explainera kuti zvinenge zvichifamba sei. Ndatotaura zvangu navo kuseri amainoti kuti aiwa vaende uko saka aiwa vabvuma zvavo vati hapana chakaipa ndinoenda amainini ndinonogara kumashoni uko vana kuramba zvavo vanoziva kwei tinodananaka ende akarigona zvake mazepipingi inonzi basa racho iri aiwa akarigona zvekuti akarigonazve basa rekutobatanidza mukadzi wake mukuru nemudiki aiwa wakagona kuti batanidza zvinotyisa zvokuti ende tinowirirana ero tinodanana kuidanana chaiko tinodanana zvisingaite nemukadzi mukuru amai mwana aiwa tinowirirana saka musi wesatadhi uita taiwa tichangoungana amai guru vachiti explainera kuti zviri kufamba sei. Munoziva mukadzi mukuru ndiye anenge aine nyaya yese ndiye anenge aine statement rese saka ndiye anenge achitokutaurira achitionesa tataiwa Friday manheru vanenge vasvika saka Saturday tichavhura live pano pakubaka family maiguru vati aiwa chivhura ikwenyu ndokune vanhu vakawanda ndokune vanhu vanopa zvipo vakawanda vanenge vachibetseredza saka musi weSaturday tati aiwa mainoti muchavaona vari kumashoni nemukune vana vedu 2 saka ndokwanichavhurira life aiwa tinombogara musi weSaturday tinenge tiriko zvedu kumashoni tichipemberera imba hombe konai murume wangu kwaikuendereiko akaenderei naini dai akangogara zvakare kuno kuti aingogarisana ipapo mumashoni amai guru mumashoni mubedroom hombe semukadzi mukuruka mudiko mubedroom mudiko semukadzi mudiki dining rinenge rakakura iri dai baba vasina kutomboenda amai mwana zvino nyika zvoyongoseka asikana onai muri kugara murume vedu asikana murume wedu ari kugara mukadzi anenge achingoniwa ipapa hanzi kunyika uko kunonaya zvokunaya zviya hanzi anenge achiniwa ndosaka chigara akapfeka bhachi rebhuruu riya uvhunge ndiri kutorwadziwa kuti ndoita sei kuna imi apa isusu takatounganidza takatoronga kuti aiwa mari yedu yemastars ikabuda iyoyi iripo iyoyi kungobatsirana musatsamwe zvenyu vanhu vekubaka family kubatsirana tete tichingobatsirana pamwe chete ipapo tatati mari iyoyo tochingobatana kuti tiende kunze kwenyika yedu titere murume wedu ini amainoti nevana vedu 2 toenda tonoonera pamwe nababa kungoshinga kutoita sei kwasikana tese tezvekutoshinga izvi kutoshinga kutodanana kuwirirana kunzwanana chaiko saka ipapa mheno kuti tozvironga sei stata tichototera murume ndava hosha yabata asikana hosha hosha
asi I think ndo chidzidzo ichi baba anoti kuti musafe makazviita futi handiti izvi zvekuvhaira izvi zvekuti aiwa ziwaga uri kuona here ndiri kudya breakfast naiwe siwaga apa kodizet aizikiri siwaga ini ndato muirishi siwaga muirishi iwo uri kudyira muzvigaba zvebhinzi sebenzi uchisuka zvigaba zvebhinzi kuti upakurire sadza wona ini kudyira mumadina plate apa ndichisevhewa nemaweita siwaga